DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 DJ. Yes, mkwama maswera. Ndira mwana wa mwana kwakadiko. Apo maskati ere kuno kwa maskati ka. All right. Kuno kwitsi, let me see. 11:30. Oh, achiri makuseni. Yeah, achiri makuseni. Rakadi basa. Aiwa basa po nanjembo rekoda na mkoma Jeff Judah na magumisa. All right, yeah, ndanzwa anga uya mkoma nanga achitaura. Taura zvakanaka about pardon andoona. Because aminoti kufunga kunobatsira vanhu handi. Iwe munhu neziro amerikana wakamboitariro ngiri yaita episode yake. Yaiti nini ndakapedzera kuona munhu ndikazomutakura akazodai akazoenda chine mota. But after an hour or what ndakazofonerwa ndakunzwa kunzi munhu uya apondwa. Amerikana ndakanzwisa zvakanaka. Iwe vanhu ava vakazomufonera vakatanga kungofonera iye kuti shamwari kuno kunhinga apondwa. Handisi zvakafamba amerikana uchinzwisa nyaya yacho. Vanhu vongononga foni papfurwa munhu. Then sei zvinoindopfurwa kuno wani. Then vanhu vongotanga kungofonera iwewe kuti shamwari ningirikire apondwa chichi. Yeah. It is a lot to be desired there. Pane nyaya. Sei wakamba wangotanga iwewe. Handi wazvona. Handi vanhu vanotarira kuti ende zvomva watoenda pasini yacho of accident. Andoona. Otomva asikobvunza vanhu kuti zvakafamba sei, wati ichi ndo chazotorwa, ichi ndo chazodai. Zvazvitaurwa nemukomana uya kunzi aiwa murume uya ngaaite klinika pane zvinhu zvake. Plus nyange ukaona achitaura zviya zvoda kuti rega ndikuratidze mafoto. Pane mafoto aiti rega ndikuratidze akazorega kutoratidza andoona. Ane nyaya muchazviona hadondora apa treated. We are not judging, but uchazviona mwana wamai iye ari kupa matime frame kuti kusvika zvakati muchazoona zvinenge zvaitika. Aiwa zvichaonekwa kana iye zvaanenge aito zvichaonekwa. Mesiro yake ari kuenda muchitokisi because I think anoda mari stereki. Anoda mari zvakanyanya, mari ndo ichamurigira pasi. Because chinhu chaunoda zvakanyanyisa ndo chinokuuraya. Anoona. Mari ndo achapiwa mari dzekuromba dziya, but mari ndo ichamuuraya. Firo yake yakaipa mukomana. Aiwa hazvisi right. Kozoya zvimwe zvaazvitaurwa nemutauro apfuura wemai manje. Zvaanga achiti tikataura chokwadi chimwe chinhu chiri kuuraya nyika ka. Zvinhu zvacho zviri kunyatsetwa zvakarongwa so. Because ukatarisa chimwe chinhu chiri kuuraya nyika vanhu vari kupiwa mapositions munga muruling party yani. Vanhu vaya vakangofanana nini. Inini ndakakura ndichingofudzira mombe handi. Handina plus ndakambonyatsodzidza zvakanaka. Saka unoona kuti ndikaenda kuya ndobva ndasikupiwa mazimota aya kana 3 ndonzimwe ndekuitisa shopping. Idzi 2 ndedzekudai ndedzekuendesa kumunda plus fuel. Unofunga kuti iwewe ndingazosapota imwe opposition, ndingazosapota opposition here kana kuti ndikafunge zvakakwana here. Kana. Plus zvinhu zviya zvakatorongwa from the word go kuuraya economy kwavakava vachiita kuya. Vaitoziva kuti zvino DJ Holly kana achiita basa rake raari kuita akapota achinazotambira mari yakamukwanira chaichai. Nyange tikamuapproacha kuti shama toda kuti udai anoramba nekuti anenge ari financially stable handwazvona. Saka iye vakanyatsoita kuti muite urombe munhingi mumwe. Saka wakati ukatarisa vanhu vese vari kuenda kuopposition vaya handika. Vanhu vaya vane vasinawo mari zveshuwa. Saka unoziva kuti akaingwa ne1 million, toda kunyatsotaura chokwadi, akaingwa ne1 million
iye munhu asina kana chinhu kumba haana chainacho unoziva anotaura kuti ndingaregerere kutengesa chamisa mwana wababa vangu here ukangoona wangopindwa nekuti hai hama yangu here hanini chero tatowana 1 million andoa ndo zvinhu zviri kuitika saka imuka vakanyatsoita kuti ikonomi ipe so that vanokwanisa kuinfiltrata vanhu andozvona because ukatarisa sekuno kwatogara kuno unoziva mapurisa ekuno anotambira mari andika vane mari yavo zviya zvekuti uti ukaita kana accident wosvika kuti kungobudisa mari kudaiwo kana anga akakuisa cheni 1 anotobva akuisa ichi 2 andozvona because wauda kuita sei but kuzimbabwe ukangobudisa atiti ndikabudisa kana kuti $100 anotobva atobvisa simbi because anotiti anakutanga kufunga nhamo yekumba manje kuti kurudiwa saka refertilizer kurudiwa chii andozvona saka ndo zvinhu zvinoita saka vari kunyatso inonzi orchestration yavari kuita kunyatsoti ikonomi hatidi kuti imboita zvakanaka kuitira kuti tikondorore vanhu andozvona because kana vanhu vakatanga kuita zvinhu zvavo vachishanda vanhu vachitambira mari dzavo haungakondorore munhu iwo kuti andozvona anotaura kuti ageta away ndiri kushanda basa rangu ndinotambira kubasa andozvona but zvino vari kunyatsoona kuti hapana ndo vari kutongokondorora andozvona unogona kunzi iwo unoziva kuti shasha ukataura zvakanaka tiri kutokubudisa muno ende ukarega kutaura zvatakuita pano mangwana toti kutaura kuti unopiwa mota kana kuti akwa iwo haunombera wadhiraivha mota zvatopera zvavharana but kana uchiziva kuti une mari une 2000 inokwanisa kutenga kana akwa unotaura kuti aiwa geta away nemari yenyu saka tiri kuitwa zvinhu zvinogara zvakadaro kusvikira ikonomi yanyatso yaita zvakanaka ndokuti uone kuti vanhu veopposition vane vakatoshinga because vanhu vaya vane vasina mari zvachese vane vachitotamburawo saka infiltration inoita easy vakadaro andozvo saka zvinhu zvaizvi pakaipa kozoya zvetakutarisa vanhu vatiri kuvhotera kuisa mumapositions vanhu vakakura vachifudza mombe kumusha ende futi chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vaya vambvaoma musoro ndecheuziva unoziva kuti ndikakuvhotera iwe DJ izvozvi so wombva ndakuvhotera unogara kuchivu unoziva kuti kuchivu kwacho haufa wakadzoka ndi because unotoziva kuti iwo mavhoti chero makandivhotera kuti tikazoda kuti tikubvisa ndi tikada kuti tikubvise because a member of parliament haasi munhu weparty munhu wevanhu vane vakuvhotera saka imimi vanhu mukangoda kuti muende muchinosimudza musoro kana kuti kuZANU-PF headquarters kuti aiwa DJ hatichamuda munobva ipapo muchirwa zvekuti ende vanhu vacho vanoziva pekurova futi anozva ende vanongorova vanhu vaviri chete makatarira then unyange uri mumba ukafunga maroerwo akaitwa DJ nezuro haubude kumba saka ndo zvinhu zviri kunetsa munhu member of parliament haasi munhu wezanu haasi munhu weTCC munhu wevanhu saka isusu takuvhotera tofanira kupiwa mapowers ekuti kana usingaite basa tokubvisa isusu haubuditswe neTCC kana kuti neZANU-PF ayo unobuditswa nevanhu vakaita sei vakakupinda basa but ukatarisa manje isusu vanhu vedu vatovhotera mamembers of parliament achingopindamo anototi inda awezanu endewo zveshuwa ane awezanu kungodaiwo unotonzwa chef munanga vachitaura kuti hapana kwaanoenda handwazvona saka ndo patiri kufira ipapo zvekuti dai vanhu tikapiwa mapowers ekuti tikavhotera DJ akangorega kutaura zvaakataura kuita zvaakavimbisa kuti road ichaiswa tarai handika tokwanisa kubvisa dai zvinhu zvese zvakanaka but manje apa nekuda kuti hanzi ma-MPs nenyaya yekuti vanoda kuchinja because handitoziva ma-members of parliament vane zvavanoitawo zvemutemo andoona kuti vavhotere kuti ite pass through sanoziva kuti vakaera vavabvisa vaka plus anoziva kuti akapinza vanhu vari incompetent saka anoziva kuti anosara asina vanhu handwazvona saka ndosaka uchinadzvinyira kuti kana wangopinda chete party ndo yakutokuprotect hausiri munhu wevanhu saka ndo patiri kufira ipapo handwa plus hatikasvora vanhu kuti sei vasingazodaiwo because shamwari ukaona pachirohwa munhu kana iwewe so kana iwe izvozvi uri kutaura DJ so ukaona pachirohwa
Yeah, pachirohwa vanobata vakomana vacho. vakomana vanorova zvekurova zviya izvi saka unofunga kairi nekatatu vanhu kuti kana dai ndandiri anozwa saka ndo vari kurula nefear, they are instilling fear muvanhu andozva Yeah. saka hapana patinomboenda but chisingaperi chinoshura, hapana chisingaperi mwana wamai. Yeah, chokwadi. Hanzi chisingaperi chinopera. Saka don't worry, zvinoita zvakanaka. Sezvanga achitaura zvekuti just take care, uchiziva zvinhu zvako uchinyatso. Ukaona uchifamba ukaona muti ukazununguka mashizha kudaiwo, mira utarire kuti chaita kuti muti uyu uzununguke mashizha iko kusina mhepo chichi, kwete kungoita sebenzi kuti unoramba uchingoti I don't mind. Mira utarise kuti chasi kuti chii. Anoona. Asi kudya. Ziva kuti chinhu chauri kuisa mudumbu mako chakamira. Vanhu vazhinji vari kukuvara nekukara. Andwazvona. Kuti unongoti because ukaera wamedza chinhu mwana wamai zvavharana. Nyange ukaita sei zvatovharana. Zvimwe zvinhu zvinokwanisa kuzvikondorora kuti umbodayo, but ukaera waisa chinhu mudumbu zvapera. Vamunodya zivai. Ona pakazara vanhu. Usangoti chinhu chongoti wongotora wodya. Vanhu vari kuvara because yezvino zvirwere zviri kuiswa zvine zvakatogadziriswa kare kunzi after gore anoona munhu andopa anotanga kurwara. Saka une usina urwere waenda kana kumusangano kana kupo ungotanga kurwara uchitobva kumunda kwako. Anozwa unopedzisira wakunetsana nemukadzi akubikira maheu mane kuti maheu andakapedzisira kunwa nezuva. Usingazivi kuti wagadzirwa 1 year ago. Andozwa. Ndizvozvo. Saka ngwarirai zvekudya. Handina. Aiwa, tinotenda mukoma. But munhu akaipa ndeuyu watiri kutaura nezvake Padonasi right zvachese. Padona ngoti hatikwanisi kutaura naye, but zvaari kuita dai tinyakukwanisa kutaura naye aichinja maitiro ake because haasi right. Because ari kutaura a lot of things. Hanzi ndakazofonerwa ndikabva ndamhanya ikoko. Vanhu ivavo vakabva vatofonera iwo Padon one time. Kwavati kufonera haana hama dzake here. Vakati kuti ndakazonzwa dai achida kungohwanda nyaya yengoti ndakazofonerwa nehama yehanzvadzi yake yakazondifonera. Anoona nokuti inoziva ndiri shamwari yake. You see, kwete kuti iye ndiye akabva atofonerwa ambva atomhanya pa-scene of accident. Mukomana uyu ane nyaya. Yeah, pakaipa. Ende anoenda kuZimbabwe ari as free as air so kuenda kuZimbabwe asi achitaura kuti pasina Mnangagwa. Mnangagwa nevana vake havaite. Inda vasingamusungi. Iwe zvino ukangodaro ungosvika pabhodha paya mwana wamai nonzwa rohwa zvekutika hazviiti. Asi anoenda but iye anoenda ari free. Asi achitaura zvatichitaura zvekuti aiwa pasina vaMnangagwa. Anozvona. Asi anoenda ari free. Haambobvunzwa kana parod bro haatomiswa. Kana. Anozvona. Yeah. But mumwe munhu asi achitaura zvaataura zviri kurovesa mumwe zviri zvichitorovesa mumwe munhu paapfuura handika. But iye achizvitaura opfuura asina kana kuti iwe shamwari pane nyaya. Akatumwa mukomana. Yeah, mawa. Saka mwana basa ramba uchita kubasa that be very alert. Ngwarira vanhu vaone uchitaura navo kana kuti kana kumapati kwaunoenda uko handi. Zviya zvongoti wadedzwa kupati sai zvinoda kudedza kupati. Anoona because dzina hausi kuziva ndoda kudedza kupati pa ndakatonzeka ukandiurayira DJ kai unopiwa nhirire G6 akutaura chowadi uchingoya ndobva ndangokupa uchinge. Saka iko kumapati kwamunoenda despite kuti ipati yeshamwari yako usangomhanyira ungosvikonzi chikafu chaicho kana wakangwara haufanirwi kuti unzi chikafu chenyisho va DJ chataisa apo icho usadye chikafu chakadaro ramba. Anoona kuti changu sei it's better kuti ubate ndiro yako so anoona yotopakurwa asi watanga waisuka futi kwete ngoti tanga wato ndiro zvisukire wega vanhu vati baba havana usimati usingaiti vasingazivi kuti aiwa iwe pane zvino. Yeah, it's so bad. Saka alright mningi saka techingobatana naye. Alright, madabasa mkongo. Ndatenda mwana wangu che. So